Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani. Uno bebiwe usakonjekela makumbaza manje ku Mozambique. Mozambique bwana. Kupi kwaje Mozambique? Ku Kilimani. Kilimani. Kuno nkara bwana. Kuno garabo. Kumbali. Ujidansi dele. Unaenda basari. Bisa basari lemtambo itsi. Boxing. Umenya rebedade. Unoroa boxing jebe. Yani tunoroa chese. Abadzuri mara. Azvinapera ere? Zvakupera mai zvakapera sekurandi kuyi. Mankwara rapata ya maraparazo. Ana mshonga wanga ukarombera boxing wewe wapera siba mama. Wapera sekuru wapera. Udapaswa na wana wani. Wapiwa nani? Napuwa ne vamwe sekuru wainzi Muhammad ngori mu Muslim. Bali vakashaya. Waikara boni. Vaikara ku Norton. Ana kuita tani na tani. Cheza tu zara kuita. Udapita uchitani kwa wale. Chimbona tsana kudzira zvizere as from the beginning of mavambo chipiwa mushonga wako nechinangwa chako nekuzoshandisa kwakaita mushonga wako mashandiro yaukaita kurarama kwakaita upenyu hwako uzoshandisa mushonga wekusvikana nhasi uno zvazokunetsa zvikakuzoya kuno kuna sekuru tazvo uyezve zvaakuitika mushonga wako ukaromba kuna mahumadhu weboxing nyatsotsanangura zvese kubva pamakutanga kwazvo nepakati pebasa racho kunakidza zvanga zvakuita uye uyo akakupa mushonga mahumadhu ukamuziva sei mushonga wakakupa waiva chii chaiva chidumwa chawakasungira paruoko dzaiva nyora here chaiva chinhu chawakapiwa chagara nacho muhomwe here unatsokutsanangura kusvika nazvino nhasi uno kupera kwazvaakuita nematambudziko yawakusangana nayo aina sekuru imbotitsanangudzira dini nini ndaita mutambo wetsiya kuyamba chaka chibona watanga gore ipi ndakatanga 1986 naana trimdiki ndikuma 6 years kusvika ndazotena professional 1993 ndipo pandakatanga kutamba mutambo wetsiyo saka vanhu vese vandairwa navo vazhinji vangari vahombe kwandiri saka ukanati wakura udapasa chani udayamba tani usati watanga kurwa iwewe wakapiwa chii kuti ukwanise kutambo uye wakazvitanga sei? ndo pandakazoenda nandine shamwari yangu ndanga ndinayo saka shamwari yangu tavatati bozesi taenda mosque masjid cheche kuemachawa ndo yandinopinda saka kune madhara edu kapandopangati vakuru inine ndoita zvetsiva vamwe vachita kanorowa kamwanaka andikati ndoda mushonga wekuti nditese ndisimbewo kuti ndinge chikurirawo vamwe vanhombe kwandiri ende ndaivarowa zvesho aiwa kuvarowa ndaivarowa waivarowa pashure watanga upiwa mushonga here? Ndapiwa mushonga. Pawakakumbira mushonga kune madhara vakakuti chii vakazokupa chii? Vakanditi unouya kumba kuma 8 dzenguva dzemanheru navandaenda kumba kwekuya manheru kumba kwaiva kunotwa naenda kwaikuya mushonga uyu vakaita zvokunditemera nyora ndakatemerwa kuma 12 dzemanheru ndipo zvikanzi kana wakubva panapa usacheuke mumashure usvika kumba kwako ndaka ndaizoenda kumba pandakandosvika kumba zvikanzi zvaunoita kana wakuenda kufight unombotora weti yekuseni yekutanga iyaya ndiwo yaunoisa mukanwa uzonosvipira wakusvika paring wakusvika kuring kustage kwamunoitira mutambo ndandiona kuti unotamba sei ndo pandakatanga kurowa vanhu vaivai saweti waitora woisa mukanwa kuseni kukati waimboichengeta aiwa weti yekuseni inobata makuseni wako mukai ndiwo yandaisa mukagubhu saka ikako ndovandaro kana ndakuenda kumatournaments unowa kusvika kuringa
Ozosvipa nekusvipa mate. Uzende eutanga kusvipa mate wakusvika kuringa. Wasvipa wazoita sei? Then opinda Nyora kutema papi nepapi? wantemera apa neapa nepawestern nepanapa. Mukwaka kuti azvidi chii? Vangasamunyanya kutaura zvavo zvakawandisa vamutiti azvinda kuzvaita sei zvaiti ngataura sekuno. Waiti ukasvika usvipa paipai woita sei? Ndopinda muringa ndotamba zvibhakira zvangu ndorova vanhu vangu ndoburuka. Wairwa navanhu vangani? Ndairwa nemumwe chete pedhei zvari tournament wanenge wakachalenjana naye chete ndoingotamba naye. Atombotanga vari 4-5 waita sei? Aiwa nayo ndaimira ndakatomborwana neumwe ndakamborwana nawo kumusika uko wachitosvika zvekuma40 ndiri 1 kumusika pamagaba paipai. Vari vangani? vamwe hava nambe vaisvika zvekuma40 vachidona. aiwa idona uzo ndero angasingamire pamberi anopopota kumashuru. Waroesa mtakapopota kumashure. Alimashure yacho yokumberi kuti mroa inopopota kumashure kwako. Umwe sikatozombowaone ipapo. Vari bama anjibagere. Vari bama anjibagere. Chibagere. Saka ndo pandakazoti ndikamboona ndoita sei. Saka papapa zvitakabata izvi upenyu ezvinezvi watsimbiri kuti kunyuka pachisina and apa kwarara kurota chii? papa ndikarara ndakamborota amai vangu vachipinda nepamadziro apa vaitoti zvikanzi mwana wangu ndakazokutora handi apo ndikuona upenyu hwekurarama hausi right. Ndikati aiwa mama ikoko handiende. Saka ndakamuka kuseni kwacho ndikataurira mukoma wangu ndokupedza ndarota. Zvikanzi pawagona pawaramba kuenda apa ndipo dai wabvuma kuenda namai vako dai usisipo paini. Kanzi mukoma wangu aipa pawaramba kuenda ikoko zvokowagona dai wanga waenda dai watofa. Uyu mudhara akakurombesa iwe wakamurota kangani? Uyu mudhara ndakamurota ka4 achiti chine mushonga yake. Aiti kudini nawe mushonga yake? Aingoapia kumeso kwangu, aingoapia kumeso zvaainditaurira panguva yacho ndati makuseni pandinomuka ndozvikangama. Asi hauna kupera uchichemera wanyora kuti wafana kurwa uchienda unowo, wafana kuita bondo uchienda unowo? Angasati angazvanoa achikutemera ana kuudza kuti wafana kuita bonde uchienda kunowo? Havana kutaura, asi vakangonditi fish haufana kutodya fish, haufana kutodya fish zvako upenyu hwako. Vati ndakutodya ndakudya sekuchiwa chakanaka because nekurarama kwatiri kuita. Naye Mosquito, iko zvino zvichiripo here zvezvibhakera? Zvibhakera panguva yandiri zvinezvi nemakore andinawo zvinezvi ndine 49 years. Nditori nemwana arikutotambosiwa iyoyo. Saka ndakaona kuti unokwadza miri. Wamutemerere mwana wako? Aiwa, handisana kutemera. Iwa una kupindura mubvunzo. Ndati zvibhakera zvawaita zvekuti havamire pamberi pako. Aiwa, zviripo. Zvichiripo? Zviripo seko. Kuti varume vakasimba kana kaya 4-5 unodonhedza? Aiwa, ndinomira seko. Zvekuti kana ini ndikati simuka kuti bhonisana unondidonhedza? Sekuru tingatozonyara kuti ndisekuru. Asi aiwa pano ndozvinoraramisa mhuri. Alright.
ndizvo Ora, kozita rekuti mosquito izita rako rekubereka kwako here? Zita rekuti mosquito ndakaripiwa nevanhu pambare pamusika pai pane mutare rengi pai ndichirova vanhu vanototi ndazosimba izvinezvi pane mazuva acho andakatanga tsiva nandiri kamunhu kadiki vamwe vachitoti ndine kwashi bvudzi rangu charachinja kuti raita red kutsvukuruka zvaizvo brown hair kutsvukuruka zitereki yayo vanhu vakati akamunhu kane kwashi kamosquito aka zvokuti zita iro rakatomborwerwa vanhu aimoditi mosquito tiriri pakuletosiya zvemunonikurwa naye notojambira renemunhu iwo unonewa kuti izvi mabhaunza zvokujima mbare zvonozorova zvese aiwa zvezva sekuru kungoda kuonekwa kwekwe sekuru aiwa ndorova sekuru ndorova sekuru handikupe mukana wekunibata chete ndo zvandisingapere munhu masimba handikubvumira kunibata masimba umutendero takubata mbodza kakubata nokuponda hautsukunyuke unojamba kuika mosquito kungorova uchibuda uchibuda paanengaita kudai sounjengawo romo mosquito pawakazorohwa iwewe chii chachaitika ndanzwa uchiti pawaenda kumatournaments apa nditi waishandisa weti yako yemakuseni unosvipa wakazosvipa here weti chii chakaitika kubhozi wega pana paukamborohwa here pana paukamborohwa pane mandakaenda kutanzania ndakanotamba nemwe ainzi Mbwana Mantumula akandwa second round knockout because madhara yanga asisipo weti panga pasisina ndakanorwa knockout asi ukaenda usina weti here ndakaenda usina weti ka ndaikuwalaisekuru koko weti siri yako waitopiwa yemudhara aiwa yanga iri yangu but kumadhara uku unotaura kuti ndakuenda kupi kumutambo osunga umiko dzako uita zvavanoita okuti enda iwo paunozononingirira manje ka zvinobatana saka iwo manje madhara yanga asisipo manje saka iwo wega manje hapana zvinobatanawarwa knockout second round ikatobuda pamapepa kuti mosquito yadzvanyiwa asi wakapazi yako wakarara kuti madhara unotoziziya because ndionenge wakazvikokera ende chinhu chinokutuma kudaro inenge iri nhaurwa yerarama kuti ndobasa unenge watonde mushando wako utokupoti vana vawane school fees vawane uniform vagonoita chikoro pamba panjikiwe asi apa ndekayangana pasipachirwa mutanguranya wakutangati munhu akupenga munhu angominyana zvinhu mutanguranya chikuitiri anzo iko zvinoti kundiendesa pagirazi vangu apa ndiri kuona iwe wakuita kunge munhu ari kudzungaira kunge munhu ari kupenga kana munhu ari kurohwa nezvinhu here anosvikira pari zvimushandisa chii chiri kuitika ichokwadi sekuru nekuti handirambe kupenga nekuti ndiri munhu ari kurarama upenyu hwekunyara mukufamba kwese kwandinoita ndiri munhu ari kurarama upenyu hwekusekwa nenyika kuti kweiwewe wakawina bhandi renyika recommonwealth uchimirira nyika upenyu hwauri kurarama nezvauri kuita nemakumbiro unoita mari vanhu hazvipindirani ende bhandi iro wakariwina kaviri ndakatotora katumwa renyika commonwealth achirova varungu vekuscotland achirwira wing ndakatenga motikari dzimwe dzandakatenga but maperero akaita motikari dzose mushauziva kuti mota yakatsika munhu ndiani yanga iri motikari motikari yanga iri hedhoni yanga iri yamoto Toyota Crown wamutsika semunhu yakaita hedhoni ndaitobva kudzvara sepa saka ndaida kuovateka mama zvekuti ndaitotanga kutodhaiva kufamba nemamotikari saka munhu anga padhuze nemotikari saka ndaida kunopinda ndisina kupa distance ndikuona kuti oncoming traffic iri kure zvakaita sei saka ndiro rinopinda ndopanaka pandangoita idoni neoncoming
Munhu akafa ngari pai? Angari motikari mari, angari driver, angari mupurisa wepa aisenzera hanzi Central Police Station. Wakasungwa? Ndakasungwa. Ukaenda unopita? Ndakapiwa community service. Hauna kana chakakombetsera parufu? Hapana chandakaita sewa. Saka chii chiri kuitika chandokuona kutanga bhoni dzako dzikuda kupenga chii? Zvinonetsa kuti nditsanangure ndega sekuru nekuti mamira akatitawo zvinhu zvacho zvinodzungaidza nekuti ipapapa ndini ndakatakura pressure yakawandisa. Ndinenge izvozvi ndiri kunoko ndichisvika kumba so mhuri izvo zvakatarisira inini. Family yangu yese dambudziko rinouya pambamuri yangu rinoona inini. Izvozvi last month ndakashakirwa nemunin'ini zvokuti dai hama dzekwamai vachanga dzisina mari dai makatotanga kundiona kuti mapepa mumusoro kuti musitatanga kukumbira dai ndakamwanoona kana mupepa chakuchinzi mosquito ari kutsvaga wanomubatsira kuika nina. Saka pressure iyoyo inondirwadza. Imba chainenge ida kubhadhara hauna wekutaurira. Hauna yako imba? Hauna yako imba. Ndogara pamba pemaparents. Family house. Family house. Saka mabhandi yako warwa yakadzokera? Mabhandiri pandakarwa pandakazoluza bhandiri ndakaluzira kuEngland kuSheffield asi ndakarionwa nemaBritish ndinakakumba. Kanzani zira rako uri muAfrican. Unokona kuzana here? Usona. Une mangani mabhandi? Ndine 2. Uya nawo ndozoona kuti ndokusunungura sei panhau yako. Alright. Ndabasa sei. Apa datoende panza apo unopiwa mushonga unonzi mutandangozi. Mushonga uchi anogeza 6 days. Wageza 6 days udzoka kuno. Uchaenda ku reception kwangu unopiwa mari $100. After 6 days you come back oya toona tokita sei. Uweze kukutandira ngozi kuda kuya muropa rako. Dzingire mwoyo zvidhomo mwoyo zvikwambo kutandira muropa rako. Usade chakanaka mukati meupenyu wako. Wapanzwa? Iwe kuseri une chimwe chekutaura here? Ndinoda kungotenda kuti mabatsira mosquito nokuti akauya kwandiri achiti handisi upenyu hwangu haunamira zvakanaka ndikati no sekuru ndinoziva kuti anokwanisa kubatsira ndosaka ndauya naye. Ndade musunungure naye. After 6 days wewe na panda. Tinotenda sekuru. Ndoba tunenge kutaura chekubvunza. Handina sekuru ndakazoenda ndakanoita hurukuro naye. Saka akataurawo zveupenyu hwake makuriro akaita. Nezvakazomusvitsa uye zvakare ndakazoziva kuti munhu anonzi Alfonso ndiye akagadzira munhu anonzi mosquito. Asi munhu anonzi mosquito ndiye aparadza upenyu hwaAlfonso. Mapanzisa vasekuru kuti chakaita kuti azoenesa nekuti mosquito ndiye Alfonso yemakuriro akaita akabva munhu akakurira munhamo kuti abatsiva ndokwakamupa choviri. Asi akufamba kudaro nezvaakabata mukubata tsiva muyemwe ndokubva aparadza pakapera utsiva uye akabva aparadza upenyu hwemunhu anonzi Alfonso. Alfonso ndiwo watigiri naye panapa abva adzokera pekutanga panhamo yaakaita se yaakakura nayo. Ndakusunungura mkweyo. Tinotenda. Ende naye seneta kurise